Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Wakadii mkomana? Uridani umuiti. Wakadii kumba? Onkara ukoni. Wabva kupi? Uridani Bed Bridge. Wakadii Bed Bridge? Chabwino. Kunja kuna vantu vanombomva achiti ah Kanengo amachita zvekunama. Kunze kune vanhu vanongonzwa chete achiti ha sekuru Kanengo vaitaura zvekunyepa. Achiramba kuti satanism kulibe. Taura satanism hakuna. Iwe kuti ndiuse kuti bwino. Iwe nyatsondiudza chezvo chezvo. Nankhani yakuchita. Nenhau iri kuitika pa. Zuro ndabwera kupano. Zuro kwauya pano. Ndikakuudza ndakukata nankhani ya satanism. Ndikakuudza kuti ndakubata nenhau yesatanism. Ya, nhau inoitika ndeyekuti ndinonzwa parurimi rwangu apa pane sekuti pane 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 nyoka or rinoita sekuti inyoka saka izvo zvakanditambudza kwenguva yakakura but ndaingoti ndizviudze hama ndaingotya kuti vanogona kusa Akagona nanzacha mweyo. Uyu kana akarara nevamwe wake. Anisati kuita njoka. Atochinja kuita nyoka. Anofamba so achibudisa rurimi ngezvinoita njoka. Atoburitsa rurimi panze zvinoita ta nyoka zvinoita kumara. Asi satanism iyo. Asi satanism yacho manje. Munhu adampasa. Munhu akamupa. Musikana wacho. Musikana wacho. Waitanana. Waidanana naye. Mtambuza. Mtambudza satanism iyo. Wakapiwa sei naye mukuru? Iye handitozivi zvangu. Hapana zvaiitwa Musikana ari kuoni vefi? Musikana ari kupi izvozvi? Ishe handizivi kuti ari kuti pai wacho. Una dawandisa? Awanda. Sazoziva kuti zvakazongouya. Une vangani izvi? Ah, izvozvi ndakazotochinja because vandaidana navo kare ndakazongosiya zvinhu kuti ndiwane kurova. Apa udalora? Wane mudzimai? Handisati. Bwino, ukambogona nanzako? Wamborara nevamwe vanhu? Yeah. Kurara neshamwari. Pangona andichitita nanzako. Chii chinoitika kana warara nevamwe? Anguza chitani mawo. Anoti wanga uchiita sei? Ah, kazhinji kuvhumuka. Rurimi rwako nichita tani? Rurimi rwako runoita sei? Ah, like unongopikisa ngo like kufamba so. Huh? Unenge uchipikisa like kufamba so. Chibuda panje. Zvinoda kubudisa panze. Uchida ngoita like zvinongoita zvinongoita nyoka so. Sununguka mukoma. Zvinongoita Sununguka chii? mukoma. Zvinongoita nyoka so. Chabwino. Saka ndo zvinongoitika chiri pauri. Ya. Tsanangura zvakawanda izvo. Sekuru vazvinzwa. Reva Tese tizvinzwa. Handi nyatsotsanangura nyaya yako shamwari. Sekuru ndinoda. Ukuona nkhani ndakakubudisira padecha. Ukuona naye ndikubuditsira pachena. Ndakukuthandiza. Ndoda kukubatsira. Ndine mumwe murapi wacho thandiza mupengo ule nevamwe vadachokera ku vakuchiredzi vabuda kara. Wozvandichiita popano. Sekuru ari kuti ndoda kukubatsira. Ndati ule bwino bwino. Nyaya yako inofanira kuti unyatsoitaura. Sekuru ini ndinonzwa mavoice ndozokuti chekuka kwakati. Waya ini ndoda kubatsirwa nhau yeparurimi apa nenhau yekuti ndikwanise kuona mudzimai. Asi wataura kuti zvinoitika pandiri zvakawanda. Uri kungotaura nyaya yerurimi. Reva tibve. Zvimwe zvii zviri kuitika? Zvimwe zvii? Kana kuti uchiri kuida zvako satanism. Yeah. Sekuru anenge akumanikidza kuti akubatsire. Zvii zviri kuitika pauri? Manikidza. Zvinondishungurudza ndizvo. Ndizvozvo. Nhai mukoma, mune nawo izvi zviri kuitika paari? Muri vapiti. Kara navo. Eh. Karabo. Nyaya yerurimi Karabo. rwakanganisa zvakanyanyisa. Mbonyamara muchapuza. Ora mbonyarara muchapuza. Robert wamudziwa? Wamuziva here mukomana? Eh, eh, eh. Iye acho anondiziva. Unondiziva? Yes. Anza ndouleka ukamutoko uleka. Achisetsana mwanzaka achiti iyo zvichamara. Ndiye aiseka nemwaka kuti iwewe uchiri kupenga but ndichapera. Uyo kayo wabona? Warai. Yes, I'm fit and strong. Ndotyira imimi neava. Vamwe ndovari kurwara inini. Eh. I want to go home tomorrow. Chabwino. If I can. Umpita. Chabwino. Unoenda. Kuona mupomwe uya awa ari kukona. Ava vari kukona. Uyu murapashi uyu madhara. Uyo mudhara wechikuru. Aisokonesa popano mweyi. Ainetsa papanapa. Achireva ndikubva madzinga. Ndandikubva nzeve dzangu pane vanhu vakutaura. Kwafiwa kumuyi uku. Kumusha uku kwafiwa yega yega zvisiko kutaura zvokutaura. Adapita adachokera kumwenesi. Akabva kumwenesa. Adakwira pano 3 chidiya. Akauya panobva 3 days. Kumurapa mbubva dzamara usiku anga asingagone. Angasingarare muchinda uyu. Usiku angasingarare. Bhoroka. Ifamili yacho. Maprofita adapita nakupita nachana chana. Maprofita vakaenda vaenda chii Ng'ombe nang'ombe kugurisa. Ng'ombe neng'ombe kutorwa mombe. Maprofita achibwera achichosa dzina dzamara. Maprofita achingotorawo zvinhu kuti haa zvapera zvapera. Achingochoka profita papo munhu ayamba pamwe kupengera Maprofita futi. achingobva ipapo chete noise yatanga. Zvinhu zvikubwera zvikubwera madzinga popana akafika nazvo zvinhu izvo. Zviri pana pakauya nazvo Ah, zvichito. ndikumva makutu mangu. Aitozvidzwa kuti munzeve mangu mune zvinhu zvirimo zvekutaura. Vanhu vachireva. Munhu achitaura. Asingagone kuvanhu. Asingarare munhu iyeye. Uyo, bwino. Apa makugona. Makurara. Akuti zvaireva Zvaitaura zvasingamveke bwino bwino. Zvaitaura zvasingatombonzwike mushe mushe. Kuudza dzimwe nkani kuti weka. Tokuudza dzimwe nhau dzisiri idzi. Waisetsa. Waitoseka nhau. Uzoti akurwara. Uzoti ari kurwara. Apa levani bwino bwino mutu mubvisana bwino bwino. Apa kutotaura mototaura zvakanaka. Levani nkani yakufuna kuti uone pane paarasika. Kana uda kubvunza PK kana Iyama yenyu here baba? Mwana wavo mukoma wangu. Mwana mukoma chii chaitika pamwana? Ah, mukomana uyu wainge ndiri kudamwa ndiri kuva vanhu vanotaura. Ah, kumusha kwafiwa dzimba dzangu dzatsva. Mhuri yose hakusina. Kurara anga asingarari. Kungova wai kune zviri kutaurika zvakadai isu hatizvinzwi zvinhu zvacho zvanenge achiwa nezvaaiona isu ti zvatisingaoni. Asi izvezvi zvitoona kuti haa tava kutaura tisizvinzwisisana. Oh. Vanonzani? Zita ndi Matias. Rave baba. Matias, mukoma Matias makadi? Matthew Mugundu. Oh, Matthew. Makadi mukoma Matthew? Makadi chii chakachiitika? Ah, ndaingohwa manzwi achitaurwa. Zvino kufanika sekuti ah, mwana wako washaika. Zvadai zvadai uyo washaika. Mwana uyo uyo zvawashaika chimwana zvichashaika saizvezvo saizvo saizvezvo. Saka zvichidero saizvezvo ndaida kuti ashuwa ihungo ndiri kudotaura. Izvi vangoti iwe uri kudogwara. Saka makunzwa sei mani? Achiri kuuya ari mavoice? Haiwe tichidotaura handizvinzwi. Fanika tiri papo ipo haa ndisingazvinzwi. Kurara makurara? Haa mazuva ano pakurara so haa. Zvimwe zvinogona kuti uvete unogona kuita firimu yekurota uchimuka zvodini. Zvopera. Hakurati kana makutorota kamimi makarara. Ndochokwadi. Dambudziko chero ini handicharioni. Ngatiti? Nekuti chero tichitaura tiri kunzwanana. Apa pasingaiti kungogara achingovamire. Ukavata unobuda chikumutsa tererai munzwe tererai munzwe. Ana. Nyaya dzako. Zvaka zvangu nenguva yakareba zvakadii? Ah, zvakaoma. Mama anga ane nguva yakareba zvakadii achirwara? Angava akaita mwedzi nehafu. Akaenda kuZaka uko. Akanotiza kun'anga. Akabva ikoko hatizoti wakafamba sei kunosvika asvika kumba kumwenezi kwedu kunonzi kwaMaranda kure. Takashaya kuti wakasvika sei asi anga atori mafoni kuti munhu uyu hatichamuoni. Takazongotoona asvika asi kuti wakafamba sei. Unenge atiuze kuti Akangodero. Hanzi mbotaura towafamba sei shamwari. Haa pandakabva uko nyaya yakaitika ndakaita zvekutiza. Kutiza kandaita pane vanhu vaiuya kwendiri. Toda kuti toda kuuraya. Toda kuuraya. Takusaseka mbo Vachitouya kudero. Vachidoti haa mumba umu hamusi kupindika maari. Saka ini zvaiitika ndezvekuti ndikaona kuti ishi vanhu votouya vaka ndobva ndaidovata ndakadorindiwa. Nen'anga, ndingangoti in'anga asi ndimai vangu. Tatiri 3 nomumwe murume ainzi Giri, handichazivi. Ah, vanhu vaya vanouya kudomutsa vaya vanhu vanoti, "Ah, iwe iwe unotinetsa iwe, unotinetsa." Kotsirambo. Kudoti mukai tigare, vanhu vari kuvuya, mukai tigare. Ah, vanhu vaya vanodoti, "He, tokusunga nemacheni." But ndiri kudonzwa kudoti chii? Vari kuuya. Vari kutouya. Chibva ndati ndavamutsa kudero, vachiti, "Iwe iwe iwe," achida kuti avhare door, achivhara door, ndichibva ndadzokera pasi. Ndikati, "Ah, chamuzvingi." Ndati, "Shamwari, pandakawe pandakangozoti iwe iwe mhani kaipa, mukai tigare." Vakati, "Ha, iwe, tokusungirira." Vapamha kuti tokusungirira. Chibva ndadi ndabuda, chibva ndadotiza tiza kandakaita nemandaiwira. Kusvikira ndadozosvika pamwe pastation pandakakumbira dhora chairo. Mai vayo vakandipawo, ndikakwira chimota, ndikapinda pati panonzi pa10 of Zaka. Ndobva ndakumbira zvimota, ndichibva ndadini, ndamhanya, ndasvika pangundu. Ipapo Mwari wawaipindira. Ndichibva pangundu ndakafamba netsoka kusvika ndasvika kuya kunonzi ka10 p, chisvika ka10 p. Ka10 p ndichi ndakasvika ndikavata pachigiridi. Hwahwava usiku, ndakabva pangundu ndikarova kusvika ka10 p. Chibva ndadini, ndapinda mugiridi, ndikavata kuda mhino muma 2 2. Ko chakudya? Chekudya? Hapana. Mazi? Mvura? Hapana. Parefu panhu ipapo, kubva pangundu panonzi pangundu kusvika pa10 p, ah, pakareba zvekufamba kudai netsoka. Zvadero One. saizvezvo usiku ndichimuka chiti, "Ah, apa regai ndichifamba semunhu anga asina time." Takutoedza chifamba, ndichifamba, ndichifamba, ndichingoti fambe fambe, ah, uyo uyu munhu zveshuwa, tatangana, tatangana. Ndaiti ndikamanya ndikadai, ndoroti munhu iwe udosvika. Ndikapinda, ndaikwira waya, ironda iri rewaya. Ndikajamba waya, ndichipinda mukati mewaya kudai, iye munhu wacho odini, odokwira. Tavati tavatose ipo, body inongoti, "Eh, buda buda." Utobahwa, utobahwa nhasi, utobahwa, utobahwa. Varume, varume vanoda kundiurayirei? Pandakati jaku ndichipinda muruzevha, hamene kuti kunonzi kupiwo. Uri wega wega? Zvoga. Ukuona mafilmu ako Uri wega wega. wega ipapo, uona mafilimu ako uri wega. Pane munhu akuta akutanganisa une filimu yako wega. Hapana kana munhu akudzingirira, uri one. Ivo vanhu vaidondidzingirira, vaidondidzingirira zvidiwa zvokuti ndakangoraramawo nei naMwari. Saka naisi kuzvaibva kupi? Adauza. Zvandaizwa. Zvaudziwa. Aya, okay, aya kubvunza wanga uri wasekuru vapindura zvavo. Tidauza, ndivekuudza kwazvikuchokera. Hamuna kunzwa here kwazvikubva? Ah, takazinza. Handiti? Alright. Iwe murabashi. Mukomana. Ukuona hanzako andakutandizirawo. Ukuona vamwe wako wandakutaura. Reva nkhani yako zvichiitika pole ndikutandize. Taura uya, ndikumudza mataura kuita. Uitirakosi wamona. Aipenga mangiwa imwe. Iuya kwayakaiswa chenu. Trakosi. Mubvunze kuti waimvatani. Mubvunze papo kuti wainzwa chii. Akanditaura. Utareva naye. Pokoreva naye akuna zambo kurasika. Airasika. Kana ndataura zvakanaka. Aitaura zvakanaka, akandiudza nezviro. Trakosi udamuudza. Wamuudza. Uchita wachita tani. Waita sei? Eh? Sindaipenga. Ndakasatombozvibhilivha pana vamwe. Oh. Because ndopandaitobva kunogesa nezuro. Wasamba bwino bwino. Ndikanzi, "Haiwa, kana." Achawana mai ako? Tikatenda mui kwavo kunomaliza nkhani yacho. So ndinoda kupita. Iwe. Pawakoziva kuda zviramba. Wakazviramba here zvaikudza tekerosi? Ya, ndangoti ane smart rawakarova zviende. Ah, uyu Pengo. Tsvage video yakainetsa uyu. Pengo zvako. Wakarira kule relative. Taura chinziro chamwangu. Ichokwadi pandakauya nemunin'ina wangu nezuro takasvika nezuro. Mukomana uyo akataura kuti shamwari pawauya wauya wauya kuzorapwa. Ini ndaipenga ini ndobva atanga kuseka akati ah iyo uchipenga nesmart rawakarovera urondi kuti uri kutondiyepera. Nendo handatombobhilivha kuti ah, munhu uyu aita se Aipenga. aipenga zvechokwadi ndakatoti zviramba kuti ah, munhu uyu angapenga nezvaakaita izvozvo. Achitotaura aitoseka kuti handaipenga shamwari ndikatogadzirwa so so so. Saka ah, takazongoti ha tozongoona tadi taitirwa nasekuru asi handikutofara kuti kuti Ah, vai vanga vanga ndikuda kuti vabva. munhu wangu asununguke kunyatsotaura akasununguka Eh, manje Jamba jamba. Iwo mukoma wacho chimbo voice rako inyatsotaura Mukoma. zvakasununguka mukoma wacho Muno chimbotaura iwe kuti chii chiri kuita pamunin'ina wako chakaita kuti uzoti handei kwasekuru kanini. Hai, dambudziko iro rakatobvira ratova ne3 years Yaita sei? achinetseka nerurimi nekurwara zvekutorwara zvekutotaura zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki panguva dzeusiku nekusati akarara nevamwe zvezve vanongoti ha rariki naye anongovhumuka vhumuka zvisingati zvisinganzwisisiki kusvika ndafamba naye pandakafamba kusvika kusvika ndazoona kuti "Ah, rega ndiende kwasekuru kanengo ndokwanisa kunoita se kunobatsirika nenhau iyi nekuti ndaiteerawo machanel asekuru ndichiona vanhu vesatanism vachiita se vachibatsirwa zvichiita svika ndaona kuti aizvi hazvisisiri zvemweya zvakudawo chivanhu. Saka ndo pandakazoti rega ndiuye kuno pasekuru. Handiti. Wazvidzwa kashamusi? Ya. Raubatsirwa. Ndoda kubatsira. Ende zvinhu izvi zvoti wakazvipinda sei? Handitombozivi. Zvakatanga sei pauri? Ndangotanga pandaingofamba ndichibva basa, ndangoita dzungu ndobva ndada kuenda kumota kuti nditsikwe nemota. Ndopa ndakatoona ndikuda kutotsikwa nemota, ndopa ndakatanga kutonzwa zvinhu izvozvi. Zvaita sei? Like runongofamba ngoita sekuti nyoka. Papi? Rurimi rwo ndotombotarisa paglazi kuti chii chiri kuita. Ndoriburitsa tone rurimi racho. Ruchitofamba. Runoita sei? Runongoda kungoita senyoka, so iro runenge risingambomuvhi, haruite sei, but ndozvaruita. Unongochirinzwa kuti ndozvari kuita. Ndozvaruri kuita, inoita sekuti iri mukati maro. Nyoka inoita kunge iri mudumbu. Ehe, mukati merurimi chinda. Ngati mumva mafaro na Tricos Tricos ukujono utani kuti Uona uzama. sei marwarira kuita mukomana? Unomuti kudii? Ndoona kunge nhau yesatanism. Munoramba kombo. Ndokuzviona wanditi. Uyo wokutawanza vantu pausiku kuona utani. Naye baba hanzi mukuonawo sei zviri kutaura mukomana? Zviri kutaura uyu? Ah, ndongoona iri same style. Satanism. Tricos wajoona satanism ka? Because kana iwewo kuti rurimi runenge ruchitomuvha, unonyatsozvinzwa kuti kana kuti Harutomuvi, but unochinzwa kuti mune chinhu chiri mukati chinenge nyoka. Ah, nhau Because yesatanism. ndotombotarisa paglazi kuti chii chiri kuitika, rokumuvha rotomboruma kushaiwa mati, ndotadza kutaura, dzimwe dzenguva ndototadza kutaura, aitorwara zvotadza kutaura. Tricos lero ndiyoti ukanengo. Nhasi Tricos ndiwe sekuru kanengo. Ukujono utani. Uona sei? Kuona kwakombo anopora one. Alright. Anopora here mukomana? Kuona kwakombo uyo. Muchamurapa here mimi sekuru kanengo mukomana akapora kana? Anopora. Because hai, uyu uyu kubva zvandakangotaura naye nezuro achisvika, tiri tese everywhere kusimuka. Kana nhasi ndamusira sadza rekuti handiti handina kuguta, ndamusira sadza. Akusira musadza. Anopora zvidiki. Nyaya yesatanism tikungotaura nezvayo on social media and everywhere, each and every day. Hapana zuva rakadoka ndisina kuposta kuti satanism zviri pamukoma. Nte problem. Alright, zvakanaka. Ukuona nkhani Nhau iyi ndayabudisa mupadecha. Ndaibuditsa pachena. Mazuva anterayo. Mazuva ari pamberi apa. Mweya anenge akutoudza vanhu kuti hayo zvakubuda kwachiita kumbora iyo. Anofanira kunge akutaurira vamwe wake kuti haa pauya panapo Tracos pabwera achidwara pana mwanzacho kwamutoka aidwara mbo achimuudza kuti hayo zvakuchita chamara iwe. Tracos uyu aitoudzwa nemumwe wanga ari panapa akatiza panapa. Iwe zvakuzvikumara pana ona ndaimangiwa na cheni na cheni. Watopora iwe. Wabva. Ndaitosungwa necheni pano. Handapa kukusimbisa kuti umbora. Handikukonza tayo. Iwe kuno mupumwa kutobwera ari museve veve. Ndomumwe ari muroad akutouyawo. Ndikakutandisa iwe pomwe. Ndikakubatsira iwewe. Achibwera achikarapo. Achiuya achigara papo. Chamuudza kuti ayo iwe umpora. Chamuudza kuti hayi iwe hausi kurwara uchapora iwe. Urwere wangu wangu. Uyo pomwe kumwenezo wekumaranda uyo. Uyo kumwenezo maranda uyo. Apora uyo. Atopora iwe. Wabva. Wazvinzwa. Ah madzinga amara ka. Eh kutaura taura kwe munzeve zvapera. Mangwana tibapasa popano. Mishonga ndinayo ndinokupai pano. Udzambo Robert. Robert. Ndikufuna ndikufuna muntu ana chitenda chakugba. Ndoda munhu ane chirwere chechekudonha pfari. Mosi. Mumwe chete. Amfuna iwewe kwete mpano. Ndoda kuti anouya neiwewe kwete kuti inini. Wotsvaka futi mumwe mupengo. Ndoda futi mupengo. Vaite vawiri. Vanhu vawiri ava. Ndovarapa. Ndoda kuvarapa. Ndoda awiri basi. Ndoda vanhu vaviri chete. Kuko kuna akafona zana adafona anofona iwewe ndo amfona. Anofonera iwewe uyo wozouya nawo. Wobera vana tiwa tiwa timbozama mpangona toona. Pane zvanoda kumbozama ndoona kuti ndingatadza kuvabatsira. Vantu vambwera chandobwera na familia dzavo achibuda pa. Vanhu vavo pano ndoda kuti vanouya vasingatete kamera. Vabwera. Vanoda kubatsirwa. Vauya garapa. Ndakupasa ndini ndakupasa. Ndini ndakupa izvozvo. Wambo kana pika ndada pika unoona kwa wanu moza kana ku ukwepetsa afamba musewe achiya mazvima bwera naye. Pike uya nowako. Ah, it's okay. Iwe bwera nowako Mose, ubwera kuti ah vantu bwera nati ukanengwa wada chita chito. Vanhu vauya tauya nawo. Mapengo aya. Mpengo iyi. Vantu dzikana dziko rese uya mpenga kuno mwe muntu akutokara so adabvarira mwana acha nkhani yakugba so. Mumwe so akatovharira mwana wake mumba so ndomukia dota ah akabuda. Ndomukia dota akabuda panze anodonhera mubhaketi. Ngabwere. Ngauya. Awiri basi. Da vanhu vaviri. Ngareke bwera nokutelefoni kwatiu. Wasave nekufoni wasave. Ngabwere nokutelefoni kwani mipo. Ngawe nemimi media. Uchimutenga untangoenda pamuyi pachi. Uchimutora tangaenda pamusha pake. Umutenge video kumweko. Mutora video pamusha pake. Usabwera naye pano. Uzouya naye pano. Pakanaka. Ambwera wese pano isa ndakubira anofanira kutopagara kuaramba. Ndouya pana pa wese avandobhadhara mari. Ndati ngabwere ku kamera kwako. Ngauye kubasa kwenyu koko. Wazouya nawo. Pakanaka. Chabwera. Iwewe umpora. Alright, unopora muzukuru wangu. Wabva ngoma wacho? Handazvinzwa. Wazviona ambo ntchito? Handazviona. Chadidi? Sure. Ndizvakugadzirira ambo one. Ndizvogadzirira here izvi? Ndizvakugadzira. Sekuru kuti madrama here andikuita? Gadzira. Asi madrama. Alright. Robert, Sekuru. ndizvakugadzira izvi. Ah, it's an experience. Ah, chabwino. Alright. Aiwa, sunungukai. Sadzukani mwenzi. Into Zim News Bit TV. Ingomana. Ukumuona utani? Umuona sei? Anopora. Iwe, Ukunzwa zvekutaura? Ati chii? nkhani yako chachani iwe. Hanzi nhau yako ndei kasekuru? Ah ah. Bwera kwashira matende yako Muno chachani. pana urwere wakauya nawo panapa chirwere chechi chakakuunza panapa sekuru. Udayamba liti. Wakatanga rini? Dzakutoseka. Dzakutoseka. Seta Ndozvavaite. Vese ndo magangi vese ava. Oh. Madombo vese. Eh, dombo. Munorova dombo. Kumakomba ikoko ndo vanorova dombo kuti sanete sarare. Eh. Iwe. Elewa. Ndakubvira ndakarwa dombo. Idzi ndodzikunakira. Tangisa mwana abereka. Zvikunakira kuti ndozvakuita. Ndozvawaita izvozvo. Iwewe. Eh, Unonzi ani iwe? Ani? Blessing. Ndozvavaita kaizvi. Eh, zvikuita mwauri kuseka nhasi. Elewa tipi. Mbanje ubabuta. Mbanje robuda. Ndaimbo. Kodombo. Kodombo. Handina kubvira ndaka. Kobolongo. Handina kubvira ndaka. Chadidi. Saka waira sikana chanu. Chii chaupa kutenga iwe? Ah, inini ndakabatanidzirwa Scan, Storm, Breeze, Everest, Lebo, Zambezi Eh. nevavengi Eh. hama dzangu. Eh. Votererani. Zvobva zvaita sei? Hameno zvavakazviitaita. Eh. Vandatoona ah ndakutoita kunge ndakunodai dai. Vakakupa. Vakakupe. Havana kuita kundipa asi pane pandaidzitora ka dzakawanda pandinodzibhemera ipapo ndopavaiziva kuti vaisvika vachinozvomora ivo vachitorawo nekusaidi vachiuya vachisanganisa ini ndichiita. Iwe, manje iwe Blessing uyo ari nani ka iwe wanga usingagari pasi kamunhu. Eh, uchimira uchisekuru uchi Pane umwe wacho wandarara naye. Mapengo lero mapengo manyinji lero. Lero mapengo manyinji. Wachita tani iwe pambanja? Handisi kuziva izvozvi kuti ndichabvumidzwa, ndikuda kutoziva kuti ndichabvumidzwa here. Dzinongobvumidzwa. Ngotitarira mukomono. Asi iwe uchiri kuda kudzibhema? Ndodzida because ndiri munhu anowanzokufarira music. But Apa izvezvi iwe mbotitambira mukomono. Saka simuka umbotamba nonga mai wako akuone. Kufara music kutamba tona. Tamba. Takazokuratidza wapora. Chimba kamusic yako. If I die young, bury me inside, lay me down on bed of thorns and see me there. Hey, don't send me away with the words of love. So if I die young, bury me inside, lay me down on bed of roses and see me there. Hey, don't send me away with the Masongo akandisvitsa panapa. Oh, chigarako pasi. Bedroom chaimo chaimo. Gara pasi. Kubva uri pai? Ndiri kumba kwangu chaiko. Musikana, Amai, wamuona uyo umuona mukomana akagara padhuze mwana wenyu. Aipenga mwene. Cheni dzake dzakava yakachena. Baba, radzai chene. Nekey, aitokiwa. Bhodza yaisunga uku makumbo kuyouya kuno kumondoredzo yakadai nemakumbo. That's their blessing. Their blessing. Lero tapasa cheni zawo. Nhasi wadzoserwa cheni dzawo. Apora Blessing ari apo. Uyo ari apo. Uyu, taura na Blessing, taura na. Yana munhu angasika kuri kuri. Ya, ndinotaurwa ndairwara kuti zvekuita mukomana futi. Hanzi nedzidzi futi. Futi. Pane umwe wacho mani. Mumwe wacho ari kuita sei? Anga achitaura usiku zvekuti ndoda kuvaka muviri chichi. Alipo panji chamuchanisa. Lero mapengo andawanda lero kupana. Mpengo yawanda. Saka amai mwana wenyu anopora. Uya mpora. Handi muri kuona uyo amuri kutaura naye. Eh, cheni dzake madziona. Zvikuita mwana wenyu uyu. Aidarika zvikuita. Ah, kana ndiona akasungwa necheni idzi amai. Angarevha here? Akomana anenge akasimba. Eh. Eh. Uya kuno. Apinda mukati mudhamu. Mudhamu rakadzika serikafira vanhu mutumbi mungani mina. Akapinda. Ima rakaita kuti bo pakati pedhamu kumudhuri wemudhamu. Achibuda. Nasekuru buda. Ndaifanira kuti pfiremo uyu. Shi. Achitaura achipenga kudaro. Saka sei? Mubvunze. Iwe kuona kwa mubvunze mbu mwanza. Mubvunze Unzwa sei? Naenda kona. Ndashanda nasekuru nengo yo. Yo. Sekuru. Eh, ndavo. Eh? Uzvinza sei kudaro? Hausi kundiona. Uchapora. Uchapora. Zvinchitika pakubatana. Zvinoitika mukurarama izvozvo. Aishuwa. Muzukuru wangu une mafaro akatenda akakuudza mbo Zimbabwe vantu vombo mafaro. Baba, hanzi mune zvimwe zvamuda kumbotaura kutendawo Zimbabwe nekutendawo kuna sekuru here? Kana iye Blessing une zvimwe here zvauda kutaurawo? Ya, nakushaya. Pamusoro. Ndoda kutenda kuna baba wangu wakaita kuti tisvike pano namai vangu pamwe chete nevanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu vakaita chido neni chekundirapisa. Dai ndisiri pano, dai ndisina kuuya kwasekuru Kanengo kuno dai ndakaparara. Handina zvimwe zvekuwedzera zvekutapudza. Asi mhuri yeZimbabwe kwasekuru Kanengo kuri kuonewa zviri pachena. Ini ndaipenga ndairwara nepfungwa asi ndapora. Ndauya kuzobvisa mari nhasi nababa. Handina zvimwe zvekuwedzera zvekutapudza baba vangu ndiwawa vari apa. Inonzi Blessing Mamhanda. Ndinogara kubvuku kwamari kwamariwo. Ndatenda. Bai. Baba mune zvekutaura here? Pamusoroi. Chabwino. Ndiri kufara chaizvo nekununurwa kwakaitwa mwana wangu akayambuswa nasekuru Kanengo. Chabwino. Wototi kune umwe mwana uyu anotedzana naiye wokupedzisira ndiye akati tiri pamutokonzi aa muchipatara munhu hamuite bababa chitiendei kwasekuru Kanengo ndiko totoenda ikoko kana zvakaita sei handii baba isi hapana akazoita nharo tese takatati handii mota tekeke tinaye yasekuru wavo takasimuka ndipo takasvika kuti takauya panapa ndikaonawo kusvika mandakaita pano ndakabva ndangoziva kuti ayo mwana wangu anotoyambuka haasi kuzorega kuyambuka ba ari kuyambuka mwana wangu ndiri kufara chaizvo zvandakaita nasekuru Kanengo ndobva sekuru Kanengo ndingaite kuita seiko kuna sekuru Kanengo wacho wasekuru sekuru ndiri kufara. Iwe wakati wakapengeswa nezvi Bless. Ah, ndairwa brongo. Brongo mutoriro ndamborwa ndaomira anga ndarwa ndarwa brongo ne nembanje. Eh. Ne fodi. Eh. Mbanje ne breeze. Eh, breeze yataurwa nemumwe wako. Eh. Saka apa mbanje iri kupepa. Aiwa hapana chandicha Kana fodya wasiya zvese. Zvese hapana chandichaputa. Ndangogara ndisingaputi ndikugara ndakadaro ndauterera vabereki vangu zvavakandiudza. Eh. Nasekuru. Eh, handiti. Eh. Amai, wenyu mwana akatangawo sei? Ini wangu mwana Paul anosvuta. Ndandichiona but anga achisvuta achivanda zvekuti anga asingadi kubuda pachena. But ini ndainyatsoona kuti munhu Paul anosvuta nenyaya yemashandiro aanenge oita. Eh. Nokuti anogona kuti akapinda mugadheni anoswera ari haaneti. Eh. Ende anoshanda zvese aenda achiteerera. Ukamutsiura anoteerera. Asi chakazoitika apa ndakangoti rimwe zuva kuri kumanheru kuti vake vairwara ndobva vandifonera zvikanzi handisi kunzwa zvakanaka. Saka ini ndakaita sekubatikana ndanzwa kuti haasi kunzwa zvakanaka ari kure. Akawana ndakagara mumba pamubhedha ndobva ati ko mhai hamusina kufara maita sei? Ndikati bhudhi vako vari kuti vari kurwara. Saka iye anga aine airtime akabata mumaoko akadikitira ziya kumeso. Not sisi. Bhudhi babata. Okay. Saka ndobva ndati handina mari mufoni. Saka zvikanzi mai matobatikana. Ndobva aita zvekundikandira airtime kudai. Asi ini nekuziva hunhu hwake ndakabva ndaona kuti asati amboita saizvozvo. Sei azoita zvekundikandira kudai? Ndobva ndamutarisa ndikaona ari kudikitira dikitira ziya. Ndobva abuda panze. Ndobva ati ndipe chikafu ndobva ndamupa chikafu ndobva arya. Apedza kudya sadza ini ndakabva ndapinda mumba semunhu ndakavhunika gumbo. Saka kana kuine makore rinondirwadza. Ndobva ndanovata. Asi kuvata kwandakaita ndakahwa moyo wangu uchingoita sekutambura so. Ndobva ndabuda futi panze. Ndobva ndabvunza vamwe ndikati Tricos ari kupi? Zvikanzi hatisi kuona kuti ari kupi. Ndikati ndamutarisa kubedroom. Ndobva anotarisa kune imwe spare ndobva amushaiwa. Ndobva ndanzwa kuti pane zviri kuitika kwandiri. Saka iye anga atotorana neshamwari yake vaenda kumashopu. Shamwari yacho yaenda kumashopu ndobva amuperekedza. Saka amuperekedza akanga aine light hombe so akanga akabata. Achibva ikoko panguva dzandaitotambura ndichihwa kuti aendepi? Akabva achimhanya ikoko akabata light riya ndokuya achirova mukuwa pandandaka mumba mandandiri. Saka ini ndakaita sekuvhunduka ndobva ndata ndikati waita sei? Ndaona ari kuchema svika mai ndaona moto. Akaona moto wakasunuka so ndobva waenda mudenga ndokuya uchimurova. Iye pakatanga kumhanya achiuya kumba svika mutsai bhudhi vandiperekedze kumadzibaba. Ndobva ndatomutsa bhudhi vacho ndobva taenda kumadzibaba ndobva tadzoka. Takanyatsoona kuti mwana hazvisi zvaari kutoita hazvisi. Ndobva tadzokera futi kuchegutu kumadzibaba futi. Ndikaona kuti zvinhu zviri kunetsa. Saka bhudhi vacho ndobva vati mhai Ndine nhamba dzasekuru vanonzi sekuru Kanengo mufoni. Ndakaona mashandiro vanenge vachiita zvadii taenda naye. Nguva iyoyo takabva taudza sekuru vacho vane mota ndobva tauya panapa nemota. Takatoonawo mufoni. Sekuru vanodii vanobatsira. Asi eh, eh, asi ndasvika panapa zvakanga zvichiita mwana wangu nezvaakuratidza pari zvino andiri kubvuma kuti sekuru aa munobatsira. Handisi. Ada achipenga mezvo wabva. Pese angoenda kutora makamera anga achipenga mwenye. Haana achipenga nguva. Haana kabatikana zvekuti ini ndiri Apa kutokana kwakuchiita kutodzikama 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 kumene. Manje amaziso adzikama manje. Epenga. Anga asingagoni. Adayamba dzuro ka. Nekutanga zuru ndakanyatsoona kuti ari kutotaura zvandikunzwa. Ah, sekuru. Tinyanyochema neniwo. Eh. Mudumbu. Nepachest nemakumbo aya ndo anga achikuudza makuseni kuti mhai makumbo angu ari Maombera. kurwadza nemuchest. Kudya mavheji. Ndabva kudya sadza nemavheji. Eh. Ah, Kana chinonzi heartburn hapana. Eh. For the first time since after 7 years of suffering. Eh. Ndadya mavheji handina kana kudzvova kuti heartburn. Eh. Kudya zvine salt. Ndaidya fish chete. Dzakabhoiliswa dzisina kana domasi kana mafuta kana chii kana maonions. Ndichitanga kudya maonions kuno. Pano. Pano. Ah, Pasina kana heartburn. Nyaya yechokwadi here? Ichokwadi chakutaura baba ndatambura ndakange ndisina passport ndikaenda kuzambia naye ndiita zvekudyiwa zviya zviya vamwe vati maregerera mwana endai kumutenderi hospital ndaenda But ndiita zve- that was before ndazoona moto. Zvekuzoona moto zvakazonge zvatobvisa chinonzi maacids yange yapersonal manje. Ipapo ndopandakatokunda zvesimba rangu chaizvo zvekutoratidza kuti inini tondiona kwandiri kuita panapa. Eh. Pandiri kuti ndakaona moto pacho. Eh. Eh. Mari newedzimu vangu ava vainditsvaga ndapiwa pamahwani ende ndikasara padiki mukuona apa Eh. ndopandakapona napo because pandakarohwa nemoto moto wakatiuya live ka pamuri sekuru zvo Eh. tosvika so moto wakasimuka wakaita white nered ndobva Anga asingazive pai vake mamwe ake anga asingazive. ndobva wanditi panapa Anga akasingazivi mai vake kana baba wake. Kana munin'ina amba ndandichangobva kupesana neshamwari yangu iri pano naapa pandakatadza kumudaidza kuti Brian ndarohwa nemoto kana ari padhuze ndakakundikana chandakakundisa kumhanya ende pandaimhanya ndaifemereka light ndakamutaridza ndina pandakada kudonha ndopandaifa moto wangu wakandigara. Ukaona zvidzakurevazvi. Ukaona zvinhu zvakutaura izvi. Waiti ukareva naye mafara. Waiti ukataura naye sokutaura naye. Aida zvisingamveke. Aitotaura haa ngosingambozvidzi kuti akuti kudini. Adayamba kutanga kureva zvimveka pamwe kutanga kudziva kuti andipai. Akazotanga kuziva kuti baba mai vangu mukoma wangu. Akara adasungiwa kugona anga asingagone. Agara akasungwa kurara anga asingarari usiku. Saka apa lero ndakubudisa kuti simaonera mudachita kuona pamudachita pa TV pale. Saka apa ndakutaura kuti maonero amakamboita pa TV time. Kune vamwe pomwe zvibva kutambura. Kune vamwe vatotambudzika neurwere ihwohwo. Uyo mamuona uyo mamuona Blessing apora apora ndonchita tiukaneko ndo basa rasekuru Kaneko. Saka muense uchirani manja ndinofara. Saka iombera maoko takusunungurai. Imi muri pana ava ndandikutsudzura apora. Imi muri panapa uyo atosunungurwa atobhadhara mari yasekuru akuchena. Kombi yangu abwera nayo. Mari yangu auya. Chabwino. Chabwino. Hazvinchitika muzukuru wangu. Chabwino. Zim News Beat TV. Yo karobe karo. Kongo tinavhachire muridzi. Ah, utonho wasekuru. Chabwino. Iwe. Iwe muzukuru. Robert. Sekuru. Imva umve. Teerera. Iwe unkara kupona. Unogara kupi? Unonzwa makandira kuwa mare. Marang kwani? Kwamare. Kwamare. Eh. Chadidi. Iwe kubwera kwandachita popane. Eh. Iwe kuuya kwakaita panapa. Unachokera kuchipitali ka. Wakabva kuchipatara ka? Eh. No, nankani chani? Nawe Ndaipenga. Waipenga? Eh. Chabwino. Unabwera unasungiwa ka iwe. Wakasungiwa. Cheni zakozi. Eh, necheni. Zako. Cheni na chani kuno? Ne. Cheni nechifuti. Ne anane cheni. Na chani? Ne key. Okay, imwe iyi ndinoda kumanga. Ndiyanimanga zve. Chadidi. Simudzai cheni yacho. Cheni yacho yang'ombe. Cheni yang'ombe. Yanganimanga shuwa sekuru. Na kiya chombo so. Chokwadi. Adasungiwa maoko nagumbo. Sungiwa maoko nemakumbo. Iwewe. Iwewe muzukuru wangu. Mutoriro waigura kubona. Mutoriro waitenga upi? Maka. Waigura paponi. Papi papi. Pari. Pambanje. Aigurisa kupi zingasi? Aikuitira mari? $5 sajeti kaita 5. Kana makugura mbachitata. Kana makutenga mayoshedza kuti chii? Guka. Guka. Makafara. Lea chii? Guka makafara. Makafara. Eh. Guka makafara. Eh, akatindorero. Chabwino. Saka apa iwewe. Datunduze bwino bwino. Kuna vantu vakufuna. Kuna vamwe vanhu vari kuuda mutoriro. Izvezvi vakufuna mutoriro. Izvo zvari kuuda mutoriro. Apa nokuona kwakombo udanaka one. Iwe kuona kwako wakanaka here kana Ah, wakashata sekuru. Kumbachita tani? Inda unoitisa sei? Unopengesa. Chadidi. Sure. Ah, sure. Chadidi. Sure. Unopengesa. Kuhospitali ungori kupona. Chipatara ungori kupona. Kana uchikudziva. Kana uchikudziva. Kune kamutoko. Ndikanganise kwamutoko. Acho wadabaiwa majekiseni. Wadabaiwa majekiseni. Kuti upere mutoriro. Kuti upere munyama. Lero uda kumboudza mbo vantu vari kunja kuti ah mutoriro udanakira zvakuti udaitira zvakuti zvakuti. Ndakuti umbotaura wewe pakamera apa kuti ah mutoriro kunze uko. Vakomana siyai mutoriro nezvakati zvakati unodai unodai. Ndikatomira sekuru. Utomira? Ndataurira. Chabwino ima. Hama dzangu siyai mutoriro. Nekuda kuti unopengesa. Chabwino. Unouraya madrugs haana kunaka. Madrugs haana kunaka. Hama dzangu. Zimbabwe yese mukaonekwa muchiita zvinhu izvi sungwai moenda jeri risingaperi. Chadidi. Sure. Chabwino. Zvakanaka musuku wangu. Una mafara kubvunza mbo? Wakauya nani? Na baba na mukoma. Oh. Vakati tiri kuenda kupi? Vakati tiri kuenda kumba. Ndobva waona wapa na. Saka panapa uri kupi? Ndiri pamba. Pamba pani? Pasekuru. Sekuru ani? Kanengo. Oh. Uri kupiwa mushonga? Ndiri kupiwa. Uri kudya? Eh. Wanga une mukadzi? Mukadzi nana akaenda. Akaenda? Akaenderei? Hayi, nhau dzekunetsanawo. Dzepamba. Dzemutoriro? Ndekuda fodyawo. But nhau dzepambawo dzekunetsanawo ndina kugarisika zvakanaka pamba. Idzodzo nevadhakwa vane mutoriro. Ah, ndizvozvo. Saka munoutanga sei mutoriro? Ndoriro unoiswa bhaubhu, unotenga bhaubhu wopisa. Wotanga wageza. Then wageza, wokanda kadombo kaya kaya kopisiwa. Wobvisa steam. Rinosara rakaita brown. Wochitanga kupisa, muchibuda utsi. Wodhonza uchiburisa, wodhonza uchiburisa, wodhonza uchiburisa, wodhonza kusvika rapera rokliniwa, woisa mubhaubhu kana kurongedza. Zvopera zvakadaro. Kana usina mari woenda kubasa unoshanda kutsvaga imwe mari yekupisa mutoriro. Saka kana usina kubiri umbachitatana. Haurare. Haurare. Unawo mutoriro? Haurare unoenda kutsvaga mari $5. Saka kana waurwa unonga wakunzwa sei? Unonga wangonzwa bho zvekuti bho unenge usada kurara, unenge wangoita zvese zvese. Kana kuba kana kudii. Zvese zvese zvaunenge wangoita. Umbabesa. Unoita kuti ube? Unoita kuti ube. Unokupa zvivindi. Unokupa zvivindi sure. Kupa Kona ugone. Kurara ura. Haurare. Handisina zvimwe zvekuwedzera zvekutapudza. Ndochokwadi. Gavhumendi iri kureva kuti siyani mutoriro uri kumbota nemafara Hanzi amai venyika. Handiti vari kuti vana imi mezera irori siyai zvinodhaka. Ya ndizvozvo zvese nebrongo shuwa ndairova brongo. Brongo chimenya? Kabhodhoro kadai songoshama woita sei wodzikisa. Ukamenya brongo pachitatani? Unostika. Saka apa mbachita chito chani? Iwe unoita basa rei? Inini ndiri kueja. Ndashanda mamaini kwasekuru wangu. Ndashanda. Dzokeredza itenzi. Waichita tani? Waiita sei kuti Ndapinda maini. Mamaini ana sekuru vane mamaini kumakaa. Upinda maini mwewo saka dombo mbatiguriswa pamakaa pacho mbo. Kutengeswa ipapo here dombo? Aiwa, ipapo muclaim. Kwawainotenga. Enda kumashopu kunonzwa kambanje, kambanje, kambanje. So mashi kuna mwembo pomwe waipota nawo mashi? Variko. Vatatowanda? Ndianani? Mazita andigonomapedza akawanda. Asi amwe imbavha pomwe? Anokuita zvese zvese. Anoona kubata kanhu kedhora. Kanhu kedhora kana machizi chaiyo kana kagwenya. Haupe zvinhu zvekuti zvino musoro. Kanhu kemanga manga. Ukagulise. Saka ukafika muntu ambagulisa ana zvinhu kumwe kwake zvamubwera nazvo. Munhu anotengesa mune zvimwe zvamunoenda nomupa here kuti akupei kanhu Unogona kukwereta. Unogona kukwereta. Unogona kukwereta uchikweretesa maererano nematengero aunenge uchiita madrugs. Customer chaiye. Customer. Saka iye hambe mbotsitsi kuti vantu vakupengesa so vantu. Anenge achitodawo mari iwo panguva yacho iyoyo achida kuraramisa munhu kumba. Saka ndo basa raanenge achitoita raakatora. Zvakafanana navhenda. Aha. Saka akuchiziva kuti wokupenga? Akazviziva here kuti wakupenga? Vanhu vanonge vakanzwawo kuti ndakupenga nekuda kwemadrugs. Saka iwe une nzero dzako wakachokera kukuno uchafika uchimuti tani. Iwe kana wabva kuno wapora. Uchasvika uchimuti kudii? Ndicharove madrugs. Mafara. Chekungomutaurira chete. Dzokeredze tinzwa ndakupanzwa ipo. Hanzi nasekuru ukabva kuno kuya uchasvika uchimuudza kuti kudii nenyaya yemadrugs. Andoti haina kunaka musatengesa madrugs anosungisa Iwe kuita kupolisi akamuudza kuti uyu akandipengesa. Unokwanisa here mapurisa kuti uyu ndiye akandipengesa? Ya, unokwanisa asi unozongotya nenhau yekuti unenge wakusungisa unenge wakumusungisa vana vako vakusafa nenzara. Ko iwe manje kupongo chapengambo? Kupenga kufa? Zvinogona kuita kumusungisa because madrugs zvinoita kusungisa. Chadidi, idzi cheni dzinachokera kupolisi. Cheni dzakabva pai? Dzabva pagedhi rekumba kwedu. Cheni idzi? Dzakadai vakamangiwa kaisi. Naroko rachombo? Neroko racho. Uyu wakamangiwa. Ya, ndizvo. Unozopera pfawa. Izvi zvichina mangwana. Unozopera pfawa. Ando mangwana ka. Unozopera pfawa seko. Unozopera pfawa seko. Unozopera pfawa? Enda kagone. Alright. Ichakwira. Thank you. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.